VP Constantino Chiwenga panguva inoi, aiwa, vari kunyatso kurwadzisa vakomana ve2030. Vakomana vari kuonekwa kunzi vakomana vari kupusha zvigananda, vachiti zviri nani nyika, aiwa, ilootiwe maresources, tisati tiringori pamusoro pedeme zvavo. Aiwa, tichionekwa kunzi life expectancy yenyika yedu, aiwa, inenge ichiredusa zviri very drastic. Sanapinda mashoko ari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga panguva inoi achinvolva muhigh level meetings, aiwa, kwakasiyana siyana, nyika dzakapoterera. Ndotimbo subscribe, like, turn the bell icon. Mapost pictures anobuda awa samuri kuona posta paZim ai amuri kuona ekuFAO panapa, tichiona VP Constantino Chiwenga mudanyo kwamuchinzi general kupinda mumisangano yepamusorosoro. Mapictures atiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga, vanhu vakambovaona ava vari kuItaly, vamwe vakavaona vari kuIran, pachitogwa mashoko ekunzi, aiwa, vari kunyatso kuona kufamba vachimboona kuti how best, aiwa, can we improve maservices emunyika yedu, munyika yeZimbabwe, vakaita sezvipatara, aiwa, kuitwa kwemacancer cells and the likes. Right now tichiona vachibuda pane this picture ramuri kuona reFAO, tinonyatsokuona kuti VP Constantino Chiwenga munhu anoratidza kuti ane chido, aiwa, chekudevelopa nekuimprova maservices emunyika yedu, munyika yeZimbabwe. Panguva ino patiri kuona kuti zvigananda zviri kutora maresources enyika, atofanira kunge tichima adda value, achinyatsokuratidza kuti vagari venyika yeZimbabwe, they can depend on them, wana chimuko pamusoro pavo, but ivo vari kumatora voenda kune dzimwe nyika. Zvatiri kuona kuti zviri kurambwa naVP Constantino Chiwenga pamwe chete nevamwe mavoices akaita sana Geza nevamwe opposition voices akaita sana Advocate Nelson Chamisa. Mashoko atiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga panguva ino vanyatsi kugaina support nekuda kwekuda kuliberata nyika yedu yeZimbabwe from zvigananda. Toona kuti VP Constantino Chiwenga panguva ino vari kugaina support yakanyanyisa. Pangonzi pamhara VP Constantino Chiwenga, panguva ine vanhu vanozarirapo. Tudze mafunguro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Ava pinda comment section medu, dze mafunguro enyu. Subscribe, like, turn on the bell icon.